takasabwe yangu 57 paSt Joseph's Mission Mountain. Ndasvika mustandard taurisai comrade. ndikaenda ndakabarwa ni 1951 57 ndichiita sambu iyi paSt Joseph's Mission Mountain. Ndopinda Roman Catholic. Sangu nonzi Christian name yangu yekuroma nonzi Benedct. From there ndafunda kusvika 1963 ndiyo ndakatanga kuita zvematongerwo enyika. Ndichitangira ipapo handaziva kuti zvichandisisa kupi. Then standard 4 mandasungwa. Mandagara muStokes about a month. Ndikazogara kuremand 3 months. 39 court day yangu wamabvanzi discharge. Mandanzi court adjoined inotanga na 2 o'clock. Ndamukoti 2 o'clock. Joseph Msika was there. John Gomo was there. Msipa was there. Asata enda kuzana. Ini ndakaramba nyaya. Mandaiziya nyaya yacho. Sabotage ndaikujingira njanji paferuka apo paoil final. Asi ndakairamba. Asvika pa cross examination nina PP. And I found guilty. Ndaenda kumarondera. Chivhurwa famu nonzi kumunda mutsva. Ichivhurwa jeri pamarondera. Taigadwa nembwa. Magadhijera anenge akamira hawo. Yokangosimuka kudai warumwa kuserwa. Joshua Ngomondopa wakamira tsamba. Wakandokumbira munhare ikoko kumwana mudiki. Jeri ramamuisa hariite. Ndokumbira kuti aende kuwawa. Then I've been transferred kuenda kuwawa. Ndasvika kuwawa, Smith akati chiuza cheunoda carpentry, building, further education. Bandachuza further education because ndandi kusection 4. Section 5 kwakwena George Marandu izapo futi former headmaster. Saka ndakaita advantage yekuti ndikadaro ndinogona chikonyora chiri. As long madetainees anga asiri very restricted semabhanditi anoba. Isu taita zvetinoda. Ndipa further education ipa ndakatumirwa bhuku nawaJoshua Ngoma rakanzi Pilgrim Progress. Saka ndaiwerenga nchiyerenga. Ndakasvika kuina anonzi Tyson Maketo, Kenneth Story, section 4 na Hagenzi Mshando. 3 dzakwana paya. Ndakaona motika yeRed Cross yauya. Mandanzi afree. Mandadzokera kuMbare. Pane zvacho ndakazindirekedza kutaura. Ndasvika kuMbare. Taigara Roddie dzakadai. Upaigara uko. Ini ndichigara kuno. Baba wake was a teacher paDangare school, primary school. Ndaigara ndikumbira. But pamutupo wedu munin'ina wangu. Alright. Kazi akoma. Muri munyono wabva kujeri ndikati kazi ndakuenda kuMozambique. Ndatofambe zvakadini, kufambe zvakanaka. Ndikuenda kuZambia. Bandai paVanguard 13 zapengeni officer inonzi Vanguard. Tikasvika parailway station tikatarisa kudai pane building nemawindo akawanda stereki. Ndapinda imomo nina Sidi Malonga delete. Ndanegotiate. Ndapinda Botswana bandapinda Zambia. Bandagamuchirwa naJeni Ngwenya namai Maroa. I was still young. Ndakatanga ndaenda kuFatima. Nzvimbo inonzi Fatima iyi ivanhu vanoimba vaya LMG kwaya.
bhozi eji yako kuti ine training isati yakwana ndagara pandazimanikidzira ndautopopota paipa kuti ndoda kutrainwa inini ndawirire kuno kwenini ndobva wajereka saka makuti nditiite futi mwana mudiki murefugee ndakagara hazvidini hazviite vanaenda kumugagawo kwauraiwa vanhu ndakona zvekutamba from there ndisati ndabva kumugagawo I went to Libya. Libya yange divided ukukakune zalla ukukene zibra zalla iyi andava new story ukina Joshua ngomu kusina namugabo right pairwiwa every time in game vachirwisana pacho zvavo ukatakata bhodzi zvacho zvawandisa kuraza zvita ndakataurwa zuro kuti zvimekata saka nitaura right ndabva ipapo I went to Soviet ndakagamushirwa naDuniso Gabenwa lookout masuku ndikuita mangena haana kuzogara nguva yakareba nekuti akabvadzoka kuno kwachiita platoon commander ndatrainwa kundo kwakatrainwa maagents intelligence from there ndakapedzisira training yangu paangola from Angola ndakadeployiwa kuChangazi barracks which is National Bridge. From there pendiri kutaura nezvese izvi nditori chirema zvisaroni mhukwa izvi nditori neimwe mbonje iri panapa yekuti handifunda aifanirwa kunga ndichitombozvara kana kuita sina nasiri right, I didn't get anything. Handina kana chandakawana. Tapinda paunit accord. Takalonja unit accord paifridge naongomo. Ndumisa akamboramba unity. Ndara akagara naye about an hour. Mumba. Kazi nini ndakakufa ndiri kurwara muzoni neblood cancer. Inini handidi kuzobvunzwa naMwari kuti zvawakatanga zvematongerwo enyika vanhu vacho vakazovasiya papi. Saka ndakumbira ZANU-PF kuti tiite chii? Tiite unit. Takabvumirana paya. Ndopakabva handine nhumbi yakadai. Vangu makatoka bara mukomana inisanonzi Karl Marx. Iso nickname. Anasi ari kuKarl Marx paMutarano South Africa. Tabva ipapo taparadza tadzokera kuManicaland. Ndobva ndachuzwa futi kuita integration task force yekubatanidza ZANU neZAPU. Ine ndakamira ZAPU, Lawrence Mudiwa akamirira ZANU, the first mayor paMutare ZANU-PF. Ndakasenza zvazvakarema kuchinja pfungwa yemunhu weZANU nemunhu weZAPU kuti batanai handitika nenyaya yei yekukuraundi. Saka vanhu veZAPU vakangoti zvinhu zviri kufamba zvakadai, zvinhu zviri kufamba zvakadai, saka isusu hatidiwe, tiri kuurayiwa so. Saka I struggled a lot. Ndikaita integration task force. Inini pano ndindakabatanidza ZANU neZAPU kuManicaland. Right, but tachuzwa tiri 10. Tapinda national affairs. Ndinomwe munhu anondirwadzana nhasi anonzi Evelyn Mushando, asi mukadzi wefoma member yeZAPU anonzi asinema yakanonzi Baby. Saka akasungwa akatongerwa death sentence. Ndini munhu akapedzisira kutaura naye akasiya mukadzi aine nhumbu akati Eunice
unondotumbidza zita rekuti kana ari kuti senzeni pachindeve tinoti taita sei, handiti ka sferani tinombofira chii kubva atongerwa rufu bandaenda kumba kuna Mutare ariko kwa Mutare hapana chaakawana. She was a former secretary wangu private secretary wangu makaenda kuchikoro nanhasi muko wakadai ariko kwa Mutare haana chiro ari kutambura. Iyo pachezva yeZAPU ikatikanganwa futi handizve because hatidi kuti kumwe kuniko kadai toda kutaura both sides because vanhu veZAPU vaifanirwa kuti tirecognize handiti kuti kumanekerand kune vanhu vakati vari kumborarama sei, chii chakaitika kwavari muupenyu hwavo. Hapana, vaamumari vakukanganwa kuti tisitakavapinza muumambo hwacho hwemariyo. Saka inini ndoda rubatsiro izvezvi. I decided kuenda kumusha ndakugara kudande kubhodha Zambia uko kuchikafa. Zvinani kuti painewo anonzwawo tsitsi neupenyu hwandakararama uchipota wachingondibatsirawo chiwakawo musha wangu. Ndine 2 roomed house pamba handina kitchen. Kaonawo kamari vakandipawo ndichidaiwo apa ndichibatawo apa nofunga upenyu hwangu ungadini ungararama. Ende vana vangu hapana akaenda kuchikoro zvinoshamisa. Vanasikana vacho vakangoroorwawo vari mudzimba mavo vari kutambura varimo. Vakomana ndine 2 ndovanoita mahwindi, asi hausi upenyu hwandaifungidzira inini kuti ndinorarama. Ndaifunga kuti upenyu hwangu inini kandichaitwa recognized nezanu neZAPU payange yaPatriotic Front tabatana kapo. Waifanirwa wanga wachifunga kuti ngataure because Manicaland yange ri strong hold yeZAPU, asi hapana. Especially inini namai bhebhe anonzi Everine Mushando. Upenyu hwedu hwacho hwambomira zvakanaka but tisitarwadziwa. Ndaenda towards Geneva conference. Hanzvadzi wangu yakatsikwa nemotika inzi Otilia, the only sister kupelendaba. Vakatumirwa inonzi advance team. Vakuina advance team yaibva kuhondoko vachiuya muBuruwayo vasikazvizivi kuti magandanga handiti. Wara ndine mwana Tulani. Bosi Tulani pakafa mwana wangu mama uzi Tulani that was 63 vakazopa futi zita racho kumba mangu. Mba mangu ndine zita wana wangu murunzi Tulani, Sihlule, Sivangani, Tandiwe, first born yangu muchizelwe handitika. Why chikonzero chawaita kuti iwo wandide zvakadaro waiona masenzerani angu because haudi munhu asikasenzera ungadarovha zikatsvairi zviri kuitwa nemusikana waipanapa wangoti hawe tinomuda straight but akasenza munomuda panapa because zimba inogara yakadini yakachena. But mabiya angu akandikanganwa havana kuzombofunga nezvangu, saka ndichizviti angu forgotten hiyo iro rakatokanganika. Ko vana vangu chavachazosara vachitarisa handitika kuti mai edu yakatambura chirema so asi hone zvavakatisiyira izvo hapana. Ndakasenza muNational Affairs Kasuku ere achidrivira governor. Is not a politician. Nhasi uno mukamuona amambo driver. Ndibva ndazopinda muSystem Chambers ndiri under youth department ndiri commissariat. Hatina chataipuwa, takatanga chipuwa pay 1 zvakatoperera ipapo. Chikafu taimwa kusvikira tadzingwa naDidmus Mutasa muoffice 310
mama wangu wese wakafa. Ndakararama ini panguva yareba waraone zvakati plus stress inourayisa inorwarisa bozinofunga kuti chii chetirikuita nyika ineyi inga takaisimudzirawo vanhu inda hatisi kufungwawo nezapo nezano iri patriotic front. Handisi kublema because zapo ikapusha uku vana Simon Kaya moyo handiti wopusha kuti anokonozi tinoziva kundi kwakadai as a unit handiti vanogara pasi wotorai tichiita ifollow up handiti ka tione kuti nzvimbo kwenyu vanhu vari ikoko vari kutambura ndewapi handiti. Saka inini kazhinji kacho blame yangu ndinoisa kuzapo. Ndakasenza nakombo mahadi vice president asi kuti achamboziva kuti kuna Eunice hapasina. Ndakasenza naZikari, ndakasenza na Sikumbuzo, ndakasenza naNkala Goleti, ndakasenza Tenement Isidombo, Tenement Chitona, ndakasenza na Keno Mahlangu, ndakasenza navanhu ivavo. Kana nichacho naziwai kana uchaziva kuti wapenyu here kana kukhala ndio ndinoziya akafa. Vamwe kuti nichaziva kuti vari kupi how to communicate kana nditi sei handichazivi tori kutambura. I need help. Kune vanodawo vanonzwawo mwoyo nhamo yandakaita nebasa randakasenzawo vandibatsirewo. Thank you. Alright, amera basa Comrade. Handiti. Yekuti zvimwe ndakanzi ndikate katochuziya.